3, 2, 1, go. Hey. Mototi muri panesari pakresh. The one thing that Sorry, Kelly. What's the name? Sugar. If you want to eat, then give it to me. Sugar. Kutenga diabetes. Kutengira zvirwere chaizvo. I want some pizza. Pizza? Maybe. Alright guys, how are you guys? Tichangopinda panapa guys. Tichangopinda guys. Tongoti first come first save only for 10 people, right? 10 people then vanozouya zvakanaka vanyatsodeala nemassive ne big number. Masera seiko guys, masera sei hanzi kasi uri kuda kuruka musoro. No, ndikutoruka munhu musoro. Kutoruka munhu musoro. I'm actually kutoruka munhu musoro. Ini ndatorudundura musoro wangu. Ndatorudundura musoro saka ndichazoona kuti ndichaukringa sei. Chaona kuti ndichaukringa sei. Uda kukringwa musoro. Ndarudunura. Hey guys, Masquera say go guys. Masquera say, how are you guys? Masquera say guys. Masquera say. Ndikuruka guys, ndikuruka. Hi guys. Hi Jane. Somebody say hi Manawa Eve. Touch, did say. Somebody say guys. Time chitega vamwe guys. Time chitega vamwe fast. Ingwe time chitega vamwe guys. Vanotanga kunamatirwa vanamatirwe. Pane admin team here guys, indipingirewo number. Tito tanga admin team kana iripo. Itito tanga itipingirewo number admin team if they are there. Vatipingirewo number gaindi vadedze. Admin team iripo here tipindiro number. Hansi taswera mastri. Hey! Naku! Nakuwo ukunzonye ropa rako richinatsa kumhanya ka uri mastreet. Ukunzonye ropa rako richinatsa kumhanya. Ndakuona izvangu. I told myself, you know what? I want to stay out of this drama. Something that I just told myself. Ndaona drama ranga richiitika and I told myself, you know what? Naiwe Meli. Bata hana yako. Katatu. Urege zvidarike. Bata hana yako katatu. Ndikabata hana yangu katatu kudai ndikati ngazvidarike. Sero mama live angachitona ndingomaona briefly ndochidarika. Hesi maishanas. Hesi Michelle zviri sese. Hesi Eusebia ndichingoona ndichidarika. Hanzi ndasana notoramba maiwe. Naina kuriwo dzingwa nomurume nekuti unotoramba. So I just told myself kuti you know what? Apera ere mama life angachingozara ma life kwese kuningi ku life. So ndangoti you know what? Andisikuda izvozvo. Hesi Precious Wellstar, how are you? Liya banda zviri sei. Nasi madzifambira katsoka dzogwadza nokuda famba. Mambe akanasi vanangu mafamba. Ndari chikuvonai mukadai. Mukakura, mukatsika. Mukakwira, mukatsika. Ndikati vana vafamba. Ndiri right zvangu risei mafamba nasi. Guys, ngotegai vamwe guys, tegai vamwe tisvike pa 150 titange. Tegai vamwe titange atanga ndimoziva. Admin team kana muripo nokumbura kuti mupine namba. Admin team kana muripo ndokumbura kuti mupine namba.
admin team kana muripo ndokumbira kuti mupine namba. Pinai namba admin team kana muripo pinai namba. Pinai namba admin team. Guys, tegai vamwe please. Ndokumbira kuti mutege vamwe. Yesi kani more blessing melody zviri sei. Ndaswera maswera zvokwadi. Maswera aiwa ndaswera zvangu asi Guys, ndokumbira kuti mutege vamwe guys, tegai vamwe. Liya tegai vamwe. Hanzi dzabvudzo zvimba. Hadzingaregi kuzvimba. Hadzingaregi. Mamira. Dema muchibhadhagwa nhasi maita mari svinhu chaiyo yakareba nhasi. Dema muchibhadhagwa kufamba. Nhasi demareji maireji nhasi hameno kuti mava kupi. Mambozama nhasi. Zimbabwean community Facebook. Zimbabwean Facebook. Kutoita seuchabatwa pamakamera. Skiti renyuri randipedza. Iwe iskiti. Just a skit. Pane mumwe munhu akasvika paskiti murume kwadzisaka chakurespecta sendikandibvire pano nezvanga zvichitwa nevanhu kuSouth Africa kwamaceleb mahombe vana Koni Chiume vane ma67 years vanoekita vari vana mukadzi waBrakop vachitopinda machira vachitoekta munenge muchiti I don't want to miss Rhythm City. I don't want to miss Rhythm City zvoitwa nesu motwa mazo like it's acting. It's just acting. It's just acting, nothing more, nothing less. Ingori acting chet. Pana chiripo. Pana kana chimboripo, it's acting chet. Nanzi munogara pisime ndoda kurukwa. Ndinogara kupita bra. Anzi girls dziri sei. Girls dziri boards dziri kuita noise zvichitendera kudai so ndiri kumboruka mapisi job kuruka zvasikana. Naimi. Kutoti changa imi amuri busy kusora muchitedzera vasiti ndandiri busy kuruka. Atiri busy kuruka zvaro wakutopera so watowe mwana wechitushu. Ukame endepi. Atowe mwana wechitu. Imi amuri busy kuma street uko. Nememishi. Vavari busy kama street vanongwa. Vachita kudzifambira. Hasi tsoka dzapera. Avadzi vanozifambira vana vangu. Haiwa vana vangu vanozifambira zvokunyatsoziva. Anzi ndikuruka. Yamene style iriko masana tokwesa tinonzi kudi iyo istyle iriko iyi. Chakutaridzai. Tokwesa tinonzi kudi chakutaridzai iri musoro make Elia. Mene kuti muri kuidana muchiti kudi. Ndatsarigwa ne3 chiti wapera zvako mufana. Wapera zvako. Right. Tasvika repo 150 guys tite wangu. Kwanzisanetsa kuda Jesu. Vaiva tsvakai Jesu asikana. Aiwa tsvakai Mwari. Nhasi mamuri toxic chaiko. Nhasi mamuri toxic. Haiwa. Toxic. Chimbotsvagai Mwari akuregerere zvevamuchita masikati. Hai. Facebook yedu yemasimba. Hai. Ya zvakaoma. But anyway, each to their own. Each to their own, guys. Ndaona mablogger nasi, ndaona mablogger aita mari nasi, mablogger aita mari, mablogger nasi. Kelly, come here. Ish. Frati, take me back. Ish. Frati up there. Take there. Yes. Ish. Mablogger aita mari nasi, nokuanalyze nyaya idzi dzamastreet. Tistoga I think tisina kana kumboanalyze nasi. Tistoga tisina kana mbobata nyaya dzamastreet idzi. Vari right Stefan, how are you? Hanzi ndiri kutsvaga isisi. Mai vakomana ndiripo 1. Kwajanduka kandachichoka ndaiona skiti yake kugroup reWhatsApp uko. Ndaiona skiti ndafa hangu nokuseka. Zvakaoma. Atitangira chijanduka achatoiti. Atitangira tatichoronga skiti roro mai michimoza. Tatichoronga skiti munokona mabhega ruko. Tachironga skiti roro. Ndobva kugroup chatokanda chijoka ndobva ndati zvadhakwa. Tabva tatosiyana tichitoda kurira skiti roro ndatangirwa. Tabva tatosiyana nazvo. Takatoronga mune mazibhega tataronga kazana umu. Tatoronga takutira kuzita skiti rachona time katapedza kuruka mwana wokutanga uyu. Chiti hatoda kutochipinda. Panazodai kugroup vanona skiti racho veko ndobva ndati tanonoka wangu. Tanonoka skiti racho rohwa izvi. Tatosiyana nazvo. Tachida kutorikanda skiti. Hanza chamba igoreka kwa. Isaida kutorikanda skiti. It's just a skiti. Inongori skiti. Ane zvinhu zvinenge zvichiitika zviri papublic. Hapana changambotukirwa chijanduka. Chinhu chinenge chiri papublic chanenge angotora woitawo tongoitawo skiti nacho.
Anti chingori chigame chepa social media. It's nothing personal, guys. I don't do personals. Ndogara nchikudzai. Anditi ma personals. I don't do personals. Right, taska 137 guys. Chingo tishikepa 150 days of prophet guys. Shikepa 150 guys. Mutu zatu wari kukuma live masitu. Dawaona ma live arimu masitu. Wari kukuma live kuku ndokwa vanoda kuma live kuku. Tegai vamwe guys. Tegai vamwe vasarambijana. Tegai vamwe. Ehe. Chingo tegai vamwe tishikepa 150. Don't touch it, Elena. It can fall. Tegai vamwe tishikepa 150. Titange fedu kuita kuna matigwa. Muna matigwa. Ati muna atise. Tegai vamwe guys. Mungu nakurukere. Lia ndikutoruka. Ndatoruka. Ndikutoruka. Ndatoruka zvimwe zvakutofunza izvo. Ndatoruka musoro wangu. Tapachi guys, itaiti fambe guys kati there's a prophet. Vakamira prophet hanzi vari kubva kuma prayers kwamutare. Saka vari kutoita vari murodhi vachifamba. Saka takumbira kuti tinhasi timbotora vashoma. Then vakawanda vachazonge vakuita from. Saka iko zvinomuzive guys kuti prophet every once a week vanenge vari pano. Andika every once a week prophet vanenge vari pano. Andika regai tingotanga guys. Number dzekufona ndidzo dziripo. Okay, alright. Papa chida phone chi3. Alright. Imimi munosenda ma request. Munosenda ma request guys. Kana masenda ma request ini ndova eda. Ndova fonera pane mwe phone. Saka sendai ma request guys. Sendai ma request. Sendai ma request. Sendai ma request guys. Send ma request enyu ndiku ede right. Uya totanga kutosenda alright. Wagona ndokunonzi kugona ikoko. Then ndova fonera. Couldn't add guest why? Buda udzoke. Network is little mashura. Network is little mashura. Can I do track with a double military one? I'll do track with a double. Let's do mashura network. Mirai pano wandi kutrack with Ada Mirai. Guys, kana mkauya mongoti nyaya dzenyu handitika venbo pisa ndise mutoni vile nditrai kuisa mutoni hewe nemwari isati tiri mashura network iyi. Nikaita sei zvandakatogara paside pewifi chaipo. Aha, right. Hi dear. Hello, maskara sei. Mushe raichitora wakachibva wakatodaro ndichovafonera ndichitovapinza panyanga. Okay. Hello? Hello? Hello. Prophet Masquera say. Masquera say. Sorry, kanda zotinonokei munoziva kutsvaga zvipisi job kunana UK. Ndandiri busy kutoka vamwe vana musoro kana kutoona kuti time ndopayaro. No problem. No problem. Even before the end of this week, chiro mangwana. No problem. Zvandichaita ndezvokuti mangwana manheru ndendiri kubasa tonight. Zvandichaita ndezvokuti ndavaudza vanhu kuti every once a week now muchange muri pano. Unless paitika something chiri chinenge chichakumanikidzai, but every week once a week munenge muri pano. Saka no problem. Vakuzviziva vanenge vasarawo nhasi vachiwanikwa next. Saka nhasi guys hatisi kutora vanhu vakawanda guys because vari kutravela kubva pamutare. Antika tichangotorawo at least tingatora ngani 6 handiti. Yes. 6 chete. Then vamwe mozouya mozoonekwa naprofeti next week because ndikada kuti ndikuti pakati pevhiki unless ari mangwana masikati. Yes, you can do. Manheru kubva mangwana kuenda kunosvika next week ndenge ndichishanda mausiku manight. Maona. Saka ndisingakwanisi kuti ndidini ndizoita live unless mangwana masikati. Yes, we can do. Kana vanenge vachikwanisa varipo ivo varipo. Maona. But kazhinji zvatota free usiku. Handi prophet. Yes. Saka tinosvika next week haisi nyaya. Toshita next week right. Tine 2 vatojoina kudhara. Vasikana atanga kupinda guys unongoti gwi handi nyaya yako.
kotoenda kune next handichika. Hello vasikana ibvai vatana prophet. Hello, Prophet. Hello, makadii zvenyu sisi? Tiripo makadiwo. Ndiri kunetseka nekurota hope dzekuti ndinorota dzimwe nguva ndichida kuwira mugomba. Ndichipotsa ndawira mugomba. Ndinogara ndichirwadzikana nemiviri yangu. Zvine time zviitika handiti? Yeah. Okay, ndirakumbokunamatisai. Pane mweya iwo uri kukuteerai because kurota kusvira mugomba kazhinji samunoti mweya kuda kuti murambe muri pa same place muupenyu hwenyu, also kuda kukuwisai in whatever you are doing. So mweya uwo takunamatisai, mweya uwo ubve nezita raJesu. Handiti? Amen. Right, tinoti muvhare maso enyu ndikunamatirei. Okay. Right. Mavhara maso enyu tomubate mudumbu menyu zvakare, because I see a connection even. I don't know what is going on, bate mudumbu menyu. Ndabata. Thank you. Close your eyes. In the name of Jesus Christ, you spirit, right now, I command you to leave here right now. Every spirit, I speak fire right now. Amen. I speak fire right now. Amen. I speak fire in the name of Jesus. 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 Every spirit in your body, every spirit in your body, I command you to leave right now. I command you to leave right now. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. You are delivered in Jesus' name. Amen. Ndanga ndichinzwa kunge kubayiwa kuri kubuda munyama dzangu. Ndachinzwa nge ndiri kubayiwa, but kubayiwa kuchiita nge zviri kubuda, zviri kubaya zvacho zviri kubuda. Amen. Yes, muchatoona kuti panatimbobva nekuti from today you are delivered. Tichaona upenyu hwenyu tichafamba zvakanaka. From today in Jesus' Amen. name. Thank you. Amen. Bless you. Amen. Tinotenda. Bye. Thank you, caller. Hello. Next caller. Hello. Hello, Prophet Magadi. Makadii zvenyu? Hello. Tinosimba Prophet. Ndine prayer request kuti munamatira against the spirit of nearly missing. Then zvimwe zvacho manje kuti zvandiri kubata chaizvo hazvisi kuendeka zvinhu. Spirit of delay. Yeah, then vana da kuti zvinhu zviendeke. Ndine mwana akari kuapply kuenda kuGermany but visa racho ibva last year achigori pawaiting list and ari kutsvaga apprenticeship to Germany. All right. Thank you. All right. Thank you so much. Ndakunamatisai kuti zvifambe zvakanaka. Handika? Amen. Ndakunamatisai kuti zvifambe zvakanaka. Thank you, Prophet. In your life, my areas, Amen. zvakanaka. We want to pray. Amen. Now we are praying for visa remwana nezita raJesu. Visa riri kubudirira. Visa riri kutozofamba nezita raJesu. Amen. Hallelujah. Thank you. Thank you. Amen. Yes. Yes. Then number 2, I want to pray for you. I want to pray for your finances. I want to pray for your life. We want to pray against the spirit of stagnation. Amen. The weight is. So close your eyes. Amen. Amen. Okay. That's true, man of God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Amen. You speak. Where are you in your life? Where are you in your life? Where are you in your life? Amen. Where are you in your life? I pray you right now in the name of Jesus. I break every spirit which causes stagnation. Amen. In the name of Thank you. Christ. Amen. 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 From today you are free. Amen. Come back with a testimony. Thank you. Amen. Hallelujah. Thank you so much, man of Thank God. you. Thank you, Prophet. All right. Thank Right. Next caller. Hello. Hello,
Makadie, prophet. Hello, Makati, is you? Tiripo, prophet, ini Jina ndanchikumbiro hauna green button. prayer about my business. Mm-hmm. Yes, Mm-hmm. because I Oh, can't what do you seem to think? see my profit. Ngori business, irikuita hand to mouth. Okay, I want to pray for you, business refund. That is Yes, prophet. good. How do you get a testimony? Nigga? Yes, prophet. Thank you so much. Close your eyes. Okay, right. In the name of Jesus, mweya unoita kuti zvinhu zvake zvisafambe suduruka nezita raJesu. Mweya unodzorera upenyu kumashure suduruka nezita raJesu. Suduruka nezita raJesu. Suduruka nezita raJesu. Mweya wese unodzorera life yake kumashure. I speak in the name of Jesus. Amen. Wherever you are in your life, wherever you are in your life, where are you hiding right now? Where are you hiding right now? But now I speak a change in your life. There is a change in your business. Amen. I see your business prospering. From now on, it is done. Amen. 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 God bless you. God bless All you. right. Amen. Right, next caller. Amen. Hello, Prophet. Hello, Makati, is it? Tripen Magadiwo. Yes. Mm-hmm. Tiri kukumbirawo kunamatirwa, ndiri kudetire visa. Ndakaaplya kuenda kuPoland but date racho harisi kubuda. Okay. All right. Close your eyes. Amen. Yes, amen. Let me pray for you. In the name of Jesus. Amen. In the name Amen. of Jesus Christ. In the name of Amen. Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Amen. We could declare Amen. visa, whatsoever about Thank the you. visa, any area that contains your visa, I declare in the Amen. name of Jesus Christ. Bring a Amen. testimony. You can go to the testimony. In the name of Jesus Thank Christ. you. Amen. That's right. Thank you, Amen. Lord. Amen. Amen. Right. Next, Leona yako arikupinda mwapinda. Vamwe muri kuti edge hamuna ma-green button. I can't edge because hamuna ma-green buttons. Gina hauna green button. Martha hauna green button. I'm edging you, Daisy. Hello, dear. Hello, Makadien, prophet. Makati is in Tinofara Makadien. Yes. This is the good government. Ndandichikumbira prophet ndinamatiro ndine ma-acids. So sometimes mudumbu mangu munorwadza nepamoyo ndichinzwa kubayiwa bayiwa zvokuti ndototadza kurara. And sometimes ndinorota vanhu vakafa. And then ndandichikumbira ndachida kuaplya zvekuenda kunze izvi. Ndandichikumbira mundibatsiro paprocess yacho mundibatsiro nemunamato. Ndichiisawo nevana vangu. Kuti muvanamatiro vave I want to pray for you. zvakanaka. Whatever is written about more is spiritual. Whatever is written about more is spiritual. I don't see Matthew Mamuri. I don't see oh. There is an attack. There is an attack attacking your life. And what we are going to do right now, we want to pray for you so that you be delivered. Amen. Munani mbamenyi. Mari, Munani. mune vana? Pane munhu arikuti anefoni kuti anoizi guys, anefoni kuti anoizi bomita foni yako. Anefoni kuti anoizi bomita foni yako ndiva. Close your eyes. Okay. Yeah. You. Right, let me pray for you. I want you to be delivered right now from every spirit, this attack. In the name of Jesus, you spirit, you attack
iwe mweya wetsvina unogara mumwiri make, mweya werufu, spirit of death, spirit of death, spirit of death, wherever you are right now, there is fire right now. There is fire right now. Spirit of death, there is fire right now. Mweya werufu, mweya werufu, mweya werufu, mweya werufu, luka izvozvi, wherever you are, wherever you are, wherever you are, wherever you are, mweya werufu, suduruka izvozvi, mweya werufu, suduruka izvozvi, mweya werufu, suduruka izvozvi. In the name of Jesus Christ, in Jesus' mighty name, in Jesus' name, Ubatna, Abatna Masi, Abatna Matek, you are free. Ma'am, you are free. Ya pamatanga kunamata ndanzwa bvudzi rangu kumira miri wangu wese kunge ndapindwa nechando. Ubatna, you are free. These are the right. But I want you to check yourself. Is there anything right now? Yes, you are free. You are delivered. God bless you. Thank you. Thank you so much, Prophet. I received. Yes. Next caller. Hello. Yes. Yes, Maradi Simel. Mushe kanjani? Right. Prophet, ndokumbura kunamatirwa. Ndino problem heavy flow kana ndiri kuma periods. Ndakamboitwa surgery yemafibroids nemacyst, but problem iyo iringoramba iripo. Plus inini masisters angu tese tatokuma 32 years, 3 hatisati taroorwa. Oh, okay, sure. That's the spirit of anti-marriage and those who do whatever that they experience. Okay, but as we are praying for you, by the time we go down, so Amen. Amen. holding you, maybe somebody Amen. not number 3 right now, because your eyes. Amen. Right. Thank you. In the name of Jesus, you spirit, where are you right now? Where are you? Where are you? Where are you? Where are you hiding in your life? Right now, where are you hiding in life? Where are you hiding in your life? In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. Amen. Every spirit in your stomach, in the name of Jesus Christ, every spirit in your stomach, I command you to leave in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen. In Jesus' mighty name. God bless you. Thank you. Amen. Thank you, Prophet. Amen. Right, next. Hello, Sis Melly. Yes, dear. Unofara makadiko Prophet Jose. Hello. Makadini zwenyu. Tiripo. Prophet murume wangu aka approacha manager weku Pick n Pay. Anoita zvema-deliveries nebike. So ari kungoti next week ari kungo extenda. So we really need that contact because tikunetseka tikuita zvekuita food tumba zvinokota kuti unongoti tukawana mari haina zvainoshanda mulife mako. Pafuti ndine problem yesinus Prophet choro kubasa ndezvingoerera madziwa munhu yangu inenge yakangobloka. I try kuita zvemaspray zvemapiritsi but it's something that's not just going away. Let me pray. But I'm praying for the contract for Basa, in fact. So I pray and I pray that you are renewed from the day. And I declare that you come with a testimony. So you bring a testimony, in Jesus' name. Amen. Amen. Saka papa kuna matigwa 2 vasara torikisa prophet because vari kufamba from Kwamtare kuenda kwaHarare.
saka iwanamatigwa ungatodonhawo 2 vasara apa. Vamwe venyu guys muchanamatigwa prophet vanenge vari pano vachauya every week ka1 pano. So handizivi prophet ndaifunga kuti maybe kana kutanga next week maybe toti nhasi tine vane maproblems emudzimba, maybe toti next week koya vane maproblems nevarume vavoka, koti next week koya vane zvemumhuri, anomaona kuita zvevana vevana tichienda takadaro kuti sezvo maakuzenge muri panapa every week, anomaona. That is amazing. So that tonyatsokuona kuti paite order andika. Right, next caller. Pinda yenyu next caller. Hello, Prophet. Makadii zvenyu? Tupeni makadiwo. Tiripo. What should I do with pharmacy? Prophet, ndanga ndichikumbirawo munamatiro kumhuri yangu nemubato wangu wemaoko nevana vangu. Okay. Alright, so zai maoko enyu chandikunamatira just your right. Okay, let me pray. Right. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Maoko enyu ngasunungurwe. Maoko enyu ngasunungurwe. Zvamunobata ngazvibatike. Zvamunobata zvese ngazvifambe. Chese chamunoita ngachioneke in your life. Amen. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen. In the name of Jesus Christ. It is done. Bring a testimony. I did it. Notenda. Thank you. Next caller. Mascara say prophet. Mascara say. Rasquera nanchikumbro prayer spirit of delay. Okay. We wait delay go paper morning. Don't back him sorry. Just touch your head. All right. Thank you. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. May we delay. Suduruka nestarajes. May we delay. Suduruka nestarajes. May we delay. Suduruka nestarajes. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. Be free from now. Be delivered from now. In Jesus' name. Amen. Amen. Okay, Kola mose testimony, right? Pane mudzimai wandigere naye. Thank you, Kola. Pane mudzimai wandigere naye panapa prophet. Maybe munongo close yenyu naivavo. Ndizi kuti Jesida pazvadotora here. Makadiko prophet. Makadini zvenyu. Tiriko ndada kuti mundinamatirewo marriage yangu. Okay. All right. Pare maswing it one. Okay. Not zvave zvakanaka ndizvi. Ngoite zvakanaka. Oh, okay. All right, Father, in the name of Jesus. Ndinonamatira marriage yavo. Father, we place it in your hands. In the name of Jesus. Intervene, Lord, intervene. Pindirai Jehovah over a marriage. In the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Thank you so much. Right, saka prophet regai tikuregedzei mufambe. Tinotenda nekuuya kwenyu tobatana next week. Ndongozo kubatai pakati apa ndoda kuti next week munenge muri free zvarini, then togadzira flyer tonyatsomarketa munyatsokuya zvakanaka. Because I think it's been long, numbers anoda kukwira akawandisa oda kukuonai, but guys munhasi munombova hanzi havana contact number here. Contact number handizozivi. Ngatiti next week pavanouya vachauya netimu ravo richaisa manhamba mucomment section. Nhasi vari mumota izvozvi tichaona kudai vakutofamba chibva kwamutatu nokuti ina handingazivi. Ini yandinotaura navo iprivate number iyo regai nditaure muchinzwa musazondinetsa. Iyo yavanondikumikidza zuva nezuva kuti iprivate number yangu. Musape vanhu simeli. Ndoita pamunozoya papa nchiti aiwa vakatisape vanhu moti simeli ndo vakuramba nenamba yaprofeti. Ndogara ndichikudzai nhasi tatara varipo mayatsozvinzwira. Yandinayo iprivate number yavo. Handimona vakatochinja imwe private number because yakanga yatofladha inyuwani. Saka vanenge vachiti vane public ichauya
vachanamira pana public kuita kuti handiziye public iyoyo. Kana vachauya next time monamira iyoyo yepublic, then modi movabata ipapo public pacho. Vanoda kuvabata public, kana tonoda kuvabata kwavo vogandisivi. Asi panapa kana uchida munamato chako chako asikana, zvinhu zvakanyatsa kupresa, hauna kuti kwanzi ndonyara nhingi, hauna kuti kwanzi ndoona nhingi yarizoti chakadai, ndiwo unoda munamato. Nhingi anotoriwo nemaproblems ake wari kutonetsekana nawo. Unotomira pana Mwari chako ugonyatsa kumuchemera Mwari pamberi pevanhu kudai kana zvanyatsa kupresa chaiko chaiko uchimutsvaga Mwari uchu. Ukaona uchiri kunyara vanhu asati zvapresa, ndako ndikudaridzei naipapo. Prophet, muve neusiku hwakanaka, mufambe munyasha. Thank you so much. Thank you, my prophet. Sure. Right. Prophet vainda zvavo guys, tingachitamba hedu. Handiti maona. Saka ndo zvandida ngoti ndichaura kuti guys, kana muchida munamato musatarisa kuti kwai pane vanhu tine problem yekunyara vanhu. Iwe unongotori nebreakthrough yako yakakumirira panapa. But because of your friends, wanga usina kuudza kuti ndozvikuita nemupenyu wangu, wakutya kuti utaure nakunyara. Iwe vanotori maproblems ako my guy, vanhu ivavo. Vanotori maproblems avo, masvino akadarika ako aunawo. Ekuti vakatokuudza kudai soka utozobata musoro. Saka na wafunga kuti uda deliverance ka usatarisa kuti kumashure kunani, kumberi kunani, kumasaidi kunani. Do zvaunoita iwe ndezvako iwe azvinene vanhu. Saka ndo munamato wanga uripo nhasi, asi vari kufamba nangoita zvokuva hijacker. Handitika next week vanenge varipo, handitika vanenge varipo next week, right? Chimbondudzaiwo kanyaya asikana naye ndobva ratokata live. Kumbojoinai apa muye mutimbotaura nyaya. Joina like guys, vari kuda mafuta evhudzi chebe. Ona evhudzi rangu kwarayo asikana. Chebe. Gara imimi renyu rapera kumasaidi. Muchanoona achiita kuti ona evhudzi riya guys. Vari kuda chebe guys, vari kuda chebe mondibata. Vari kuda chebe mondibata ndinayo. Anditika. Vari kuda chebe mondibata. Vane problem yekuvaviwa mascalp mondibata zvakare. Anditika. Vari kuda ma-oils. Handiti, anyway, ndiri musitting room andakagara munomu. Chando chekuno ku-UK. Handiti, vanoda macomforter ndinawo. Vanoda mablankets akanaka aya. Handitika, pandigere pacho handikwanisi kutaridzai. Nokuti ari kumusoro ndinenda kutaridzai. Handitika. Then, kune Haiti 2024 ku-Cape Town. Handitika, pa-Paper Club Hotel. Handitika, kune Haiti ku-Cape Town. Saka iko zvino iri muna September, October, yesineria somewhere ipapa, September, October, somewhere there. 1.4, I think 1.4 rands, 1,400 rands. So ukatotanga zvakubhadhira iko zvino chiti ukabhadhira 300 yako pamwedzi, by time yainosvika unenge watopedza. Haiti iyi haisi yevanhu Cape Town chete. Haiti iyi ndeye vanhu vese. Handika, kune vachabva Joburg vakananga Cape Town. Handimaona, kune vachabva Durban vakananga Cape Town. Handika, tine vari kubva kuZimbabwe vakatobhukisa. Handika, vanatete masivanda vaya vakatobhuka kudhara vakati masita vadovepo vakanangavo Cape Town. Handika, then tine timu Australia iri kubva kuAustralia yakananga Cape Town. Toita timu UK iri kubva kuUK yakananga Cape Town. Handika, nesiwo techibva kuno kuti yakananga Cape Town tenge tiripo. Handiti, saka ndo mukana wekuti unogara watofanira kutenga chitiketi chako chiti ukaibata nemadhiminiko zvinezvi wobhadhara na 300 yako nokuti utozoibhadhara ka1 inogona kunge yakudi yakuwandisira. Handitika, so that tosangana zvedu kuHaiti tichimwa tiko kuchike tichimwa tiriko kuHaiti uko. Handimaona, tinenge tiriko kuHaiti tichimwa handiti mazviona. Saka guys, mugara matenga Martha, kuchanakidza kani, kuchanakidza. Timu rekudzayaspora ranga rangu rabvira. Saka tikati hey, takananga Cape Town takaenda. Face me. Elina. Face me. Good. Takaenda. Saka vanoda kuenda ipapo. Handitika. Vanouya next week neria. Vanouya next week, so you can see him next week. You can talk to him next week. Come on. Saka mukana ndiwo you guys. Handitika madiaries handei takaenda 1.4 is not a lot of money zvayo kuSA mazuva ano. Munongoziva considering zvinhu kuSA and what not, it's not a lot of money, but it is a lot of money to other people as well. Saka ukatanga zvakuti 200 handika, asi hatirambidzi zvakare kana pane mablessawo as usual
anoda kutengera vamwe matickets pano kuti vaende kuCape Town andika vachida kutengera vamwe matickets pano, you are free to do that. Totanga izvozvi hanimaona isapotika inonzi supporting, kusapota penyu handiti munosapota pano pana pamumboisi masters ndombokangamwa ndombokangamwa ndine masters kuti ndizidaidika ndai masters ndombokangamwa ini kuti gara zvazvo kune masters hanimaona saka munongosapota zvenyu by buying chi mungotengerawo vamwe vasina maticketswo kuti vakwanise kudino vakwanise kuendawo hanimaona vasinawo vaya vasingakwanisi kuningirirawo vaunenge uchishuwira zvati nhingi uyu ndoda kumbomuona wakapindawo pakati pamwe achimbona kigo abva kando 100 stars namaiyoyo. But thank you Mayola, thank you Mayoyo, thank you very much. Ndombokangamwa kutokangamwa ndine 100 stars kuti pane mastars pano kutokangamwa zvangu hanimaona. So guys, yeah, thank you very much. Thank you. Anzi ndionewo mbinga nditengerewo tiketi mave mhene yediaspora ndiwirewo kuna test kwai simetengera mbinga ndotimatore simene vachikutotoya kusetla wangu test I receive simene vachitozama kukusetla asi kana zvasetla patime iyoyo aiwa ndinokutengera kana uchida kuita zvishwashwa ndatove settled patime aiwa. Why not buying you a ticket so that ndizokuonawo ikoko ndizokuonawo nematiketi achada kutanga kutotengwa iko zvino kaikindo anenge kachipa kwatenga izvo zvikuna naOctober ngatichipei mona. Saka handiti muri kuona guys. Saka maiyoyo tiri kuenda here namaiyoyo maiyoyo ndoifara timu yangu iyi fara timu chaiyo kutoenda chaiyo tiri kuenda here nai maiyoyo takananga here paSouth Africa apa pauyu because tine timu tiri kubva kuno kuvheri takanoti wadei. Saka nachiti timu iri kubva kuno kutodiko toenda pahotera 1 hanzi woyo tebhumari tiri kunosvika nekuya kwaMandela kuya tinotoinda hatingaregi kuinda togoti taindire kuCape Town kana tisina kumbosvika kumaTable Mountain tinotoinda kana tinotoinda hatingaregi takananga tingambomiri zvedu tomboenda tombonotsva nezuva rekuCape Town upo kune uchipisa right anzigeto hatironge tibaye wangu ndotema timbondosvika timbonodongora timbondosvika kuna Small Street timbonodongorera Small Street wangu tagarisa sika zasiku sika wakutodisuwa kuna Small Street uko timbonosvikako handei bonoona kuti aufa. I'm sure tikatanga kuningirako zvino tinoona mapackages anenge ari kuhanzi maiyoyo vari kuuya vanouya tinowana mapackages anenge ari nani tikatanga kutsvaga izvozvi can find mapackages ari pete tototanga izvozvi. Saka guys vari kuCape Town please pane vada kujoina here apa imbojoinai hanzi mbinga maswera here ndishumbireti mbinga muri kumhorosa mukomenti zvino vagozi mandiva nani mbinga dziri kumakuhwa dzichazoya time uye zvino dziri kumakuhwa mbinga dzichiri kumakuhwa masitoti ari kupisa kamai mwana vanhu vanotuka masikara vanhu munotuka hai zvituko zvamunotaura guys zvinenge zvinyatsokubuda pai chaiko kuita kuyerera kuita kutedza ini memisi zvituko zvino zvichita kuyerera kunozatinopatakwatsekopesera kuti hazvichasekesi izvi zvichita kuyerera kudai zvituko muvanhu nemi zvituko zvozvo munotara munozviwana ipi imi munozviwana kupi aiwa ndoita mene majimatondowana kwanzi muri kupisa mastriti naiwe sharone zvituko zvinoitogazvena zvinobvepi zviya nevanhu kamwana kana kuri kakatotasati achipedzai mundire games this is the last one zvituko adamutamba ari kuwira vamwe muyuko vanhu munotuka aiwa kuna vanhu vanotaura vire ndozviti ndotaura ka mai mishi ndinosara pasi bhozi ndipambapamba ndombovawo simbiso kutaura so pana vanhu vanotaura vari pasi pana vanhu vanotaura vidiwe kune zvikoro kuita kuyerera mai mwana zvichiita kuti nhasi vanhu vangu vachibatana vidiwe nhasi vanhu vafambana nhasi vanhu vangu vachifambana chaiko zvokufambana zvezvo zvokunyatso kufambana chaiko personal modziziya izvozvo dzanga dziri pesa haisisiri social media yo yanga iri personal mai mwana personal asi ameno ikoko kwaichi vanhu vakaenda kunhingikiri vanhu vakaenda kuchikoro vedwe
hawa vanoenda kuti kanaiwe usina kudaro handisati ndambona zvakadaro asi ndaimi amen amen. Hey, but me guys, munombozoti paupenyu apa we cannot all be the same guys. We cannot all be the same guys paupenyu. Hazvigoni. We cannot all be the same. Zvacho. Amen. Amen. Zvokwadi amen. That's blogger. Mabloga asina kuita mari nhasi mudzimu waro hanzi 8 nalife with fats. Hauna green button buda udzoke. Buda udzoke life with fats. Buda udzoke. Bloga asina kuita mari nhasika nenyaya dzemastream ka. Akapusa. Dofo. Tistoga zvedu. Kuti sure nenyaya iyi aiwa vaita mari. Because kana page yako remonetized kungonodai vanhu vamwe vane shungu dzekutaura ka. Ngone analyze kudai chete wakutobata mari yako. Topinza mari shweni. To analyze here guys. To analyze here. Vanhu cheko kusewa. Guys. Tida chikero mai. Café super. Okay. Hello, what you say? Yes, What you say? Pero wakuita zvokupopota unoraona chimwe chivideo chako chipopota masiti wakuita zvokupopota. Sisimeli ndanyora post makuseni ndikatsurwa necomment section ndikabvisa. Kwaine comment section padzizha zvisi zvako izvi mwana wamama ita content yako yatinokuziva uchiita. Kuona munhu uchitukirira uchipopota uri palive. Ndinoti kufa dzakatanga izvini. Kufadzi zvabhekisi. Ndokuswera kumatitika munoswera kakuti katika fadzi. What's going on? Chakatosinetsa ndikati chitongoti social media inokuchinja. Sisimeli zvakaoma chokwadi. Aiwa hazvisi zvangu zvekuti kana mafollowers chaiwata hanzi aiwa hafadzi zvazvisi zvako zvichamwariko zvako ndezvanana Sweden zveholy. Siyira vanhu vanozvigona izvi hazvisi zvako saka ndabva ndadzilita maposti ese ndikati aiwa mweya wekukambira siyana neni. Zvimwe ndikati zvinenge zvakaoma asi zvimwe ndikazvidarike wangu. Aiwa ndasiya zviende Sisimeli ndasiya zvienda hazvisi zvangu. Shokwadi. Hai. Hanzi fadzi wako akira zvakashata. Ndakamuona ndikashaya kuti ifadzi here uyu. Ndikati handikomenti ndikuona ndidani ini fadzi handimuzivi akadaro fadzi akatangira pano padhairidzi panapa ndo pakatobva panapa chinovhura peji. Zvakandidetsa ndikati koma ndindisabvunzwe. Sisimeli handikuonei kupeji kwangu Sisimeli nditori nechigumbu papeji pako pasoda ndikomende here uchipopota naye fadzi. Ndaivepo pakadizve nai Sisimeli mungoenda. Zvinoitikati chifadzi. Ini ndikabva tatombokomenda pakunotsoka komenti yangu shamwari. Iwo kana uchifila kuti handiuyi peji kwako kana wakuita live ndiri free you tell me ndikuita live nguva dzakati. Uyai. Ndouya wani zvazvita ndongoitwa nevamwe usati wambondidana kupeji kwako fadzi. But ndokutega Sisimeli. Unotega ndinoenda kubasa fadzi. Nyaya yacho ndiri kubasa nguva foni yangu inenge itori kwa handitombobatirwa handitomboti social media randiri kubasa handitombombati. Saka kwani tega ndiri usipo handikwanisi kuona handona kuti zvinotenge tiri maofa takuitawo zvimaso aso pasaiti ukanditega futi handizvioni. Hanzi ini fadzi uyu handitomufarira nekuda kwaSwaga. Aswaga ndotomufarira zvekutodaro guys musambodei. Unovenga Swaga here Prudence? Problem ndeyekuti vanhu vanondivenga because vanondiona ndiri kwaSwaga vanenge vachiti hey unenge uchienderei kwaSwaga vanenge ndakatozvizwawo kwakaunza nemadhaizi mamuhobho kuti nai Simeli munodei kwaSwaga. Ndakatisvika kunzi asi makadhisiwa naSwaga nai Simeli intongomufarira ini. Swaga ndotomufarira zvekutodaro zvezviyazi. Ndotomufarira hapasi pese paanotuka vanhu achitaura zvinyadzi pane ndikomenda pamwe ndine ndakangonyarara hangu ndichinzwa paanenge achinakidzawo ndenge ndiripo ndichitonakidzwawo ndiripo hapasi pese pekuti munongoona
achiita zvaanenge achiita tichikomenda achita sei tinotoziva zvekutoita. Saka vanhu vanongada kuti hotspot tivenge swaga because vakamuvenga, of which it doesn't make sense. Tokonakirwa zvangu nekanindo yake yanenge achitamba paachidini handifariri swaga notuka vanhu chechi because pakutuka tombototukwa mwana tozombotukwa tose tombotukurirwa tese ndiko ndisingafariri ipapo. Ndangokwira hangu kuti ndingokuti makaita basa chokwadi makaronga haiti kuCape Town, at least Cape Town tarangarirwa isana Fadzi tomboonekerowo. Mombochena naFadzi mombonyatsoonekera vakati wa makeup. Tombochena tomboita makeup wo kuti munongoziya wani kuti chatotanga kutoorder hembe. Katoorder zvekusheni nguva ichiripo dzinosvika. Kana kutemi hanzi kune temi mazuvano. Izvi zvinini zviya. Toorder kutemi. Aiwa chokwadi. Saka ndichauya kuinbox ismail ndizotora nhamba dzemaadmin dzekubhadhara or something like that. At least ukabhadharawo half. Ine haizonyanyorwadza pane kubhadhara. Unotoka kusheinuko. Ukaodza uri kuno kusheni iyoyo inoita ma5 days. Ngakuodzera kuno kusauya ndopamutobatisa mhano yako Africa watoya nedress rako. Yangu sheni pandino order zismeli inoita 10 to 13 days pandino order. Ndogara ndichiorder ndoya ndoshandisa kuorder hembe. Inoita 10 to 13 days. But last time vakandidhurisira hembe, vakandidhurisira inonzi chiye kuzobhadhara hembe dzasvika dziye. Yakandidhurisira ikandibhowa zvokuti. Saka menu handizivi hangu kuti vanenge vachidhurisa chirudzi because sometimes muri free. Alright, hatindei kunyaya. Quite analyze nyaya. Ndoda kunobika chiende kukitchen. Hende kukitchen. Ndoda kunobika. Guys, musazondikote inini handisi timu ningi. Kungoda kungotaurawo zvikuitikawo mastreet tingohwawo pfungwa dzenyu kuti imi makatarisa muri kufunga musandibatanidza kuti ndiri timu ningi kana tirichi ndika munhu anenge achitaura zvinenge zvichienderana naye. Handi kana panoda kufutsa ndichibvunza. Saka zvandakuita ndakukata ndika toenda mumikiri toenda mukitchen. Handiti toenda mukitchen nayo guys watch yangu kudonha kumadziro. Nilaka ina kuputsika. Toenda mukitchen. Tonobika. Tichidini? Tichianalyze nyaya dzedu. Musati maenda kure ndoda kuvhunza kuti muda kuanalyze nyaya iyi between who and who. Because hanzi ichiri kupisa timboisiyai. Alright. Aiwa. Conversation yaro. Because munenge kuanalyze kuti ani nani kuanalyze ningi iwe ningi chirudzi. Because inyaya munhu 1 versus 5 people or 6 people, how many people? Amen. Saka imboisiya isismeli imboisiya imboenda muzobatira mberi. Alright, guys, tisiyane nayo manzwa kuti team diary dzimari waka team yangu yati no. Siyana inenyaya iyi. Tinoteerera. Guys, tisiyane nazvo. Timbosiya vari kunetsana vanetsana vapedze. It's not a must kuti nyaya yese inenge iripo munofanira kuanalyze dzimwe chimbosiya just macelebs atototaura but anyway isazvo zvokuanalyze asi zvedu rekaitsane nazvo sinotaurwa thing. Siyai vari kunetsana vanetsana vari kutukana vatukane ndavapedzera neikoko. Kana yazopera zvayo mumwe musi tozongotaurawo ida zvaiko zvino zvokuanalyze asi zvedu izvi ndezvema-upcoming regai vaanalyze. Plus I don't think kuti mune need yekuanalyze sismeli makatotsurawo makatsura musuno makatopedza pachine kuanalyze kuri kuda kuitika herapa makatongotsurawo makatongotaura. It's like vanhu ndovanga vachida kutaura but anyway it's fine tatonzwa rega tisiyane nazvo hatichatoti hatizodi zvekukona emakungodhirekwa nyaya dzisiri unnecessary mastreet imagine woonekwa wako ungotanga kutonzwa wako tizvitire maskitsi edu nemikikiri netimu rangu
tichiita nyaya aiwa chokwadi tichiita nyaya dzedu dzekaimbovhara maketeni aya. Sisimeli inini ndine chichemo Sisimeli. Manzwa? Yes, ndakatenda. Ndine chichemo chekuti mavhidhiyo ari kunonoka kuuploadwa kuYouTube. Handisi ndinouploada kuYouTube manje ava ndipamina vanoupload. Saka I think vanga vane mashows mazuva apfuura kuZimbabwe. Vati vakwira nhasi kugara kuSA. Vasati vanenge vovatira zvavo. Handisi ndinoupload. Vari kutiredzera kuYouTube kuti techida kuisanafadzana madhumbe techida kudownloada mavhidhiyo tichinzwa tichishanda basa kana tichifamba tichienda kupaki nevana tichida kuti asei ngavakumbidze kuuploada mavhidhiyo kuYouTube zvinotibetserawo. Aiwa ndizvo muchavaudza problem yecho vanenge vachifamba vamweni vaya vanenge vachimboitawo mabhizinesi ravo rimwe ravanenge vachiita. Saka mukufamba muya manje vakanonoka kudzoka mavhidhiyo ndichapara ndichiuploada ndoga ndichatoita zvavo. I think so chokwadi mongoti mapedza live kana zvichiita mongoenda kuYouTube mongoisa vhidhiyo kuti zvitibetserewo because sometimes ndine stress yekuti Sisimeli havana kuuploada vhidhiyo ravo ndakaona uri paliveness because sometimes ndiri kubasa ndechida kuti ndodownloada vhidhiyo renyu paYouTube ndichienda kupaki nemwana ndichinzwa ndiri murodhi ndichiita basa ndichinzwa handizodi kunge ndiri paFacebook 24/7 kuti unge zvinonzi handiende kubasa. Saka at least ndikaendawo kuYouTube ndikadownloada zvinenge zviri nani. Ndizvozvo. Plus zvinosave all data kuti uri paWi-Fi wongodownloada vhidhiyo wozongoona uri paoff Wi-Fi zvinenge zviri nani. Ndizvozvo chaizvo. Can you come and take this bread? Can you come and take this episode? Chokwadi sure. Ndika zvangu tinde kutobika hangu ndigesi. Ndoso. Timboonavo matiti kuti munei tozotaura zvedu. Inini ndida tomboenda off social media Sisimeli ndotozoona kuti mweya wesocial media wetoxicness wacho unozomboti pindo. Saka ndinotombobva ndotombobva kumapeji kwacho. Go and put somewhere nice. Unozoda sometimes umbopota tichita kuchisa mabreakaway. Because unotonyura mazviri. If you are not careful unonyura mazviri. Unonyura ende timbure pasocial media rakangwara. Sometimes chero kati handidi kupinda ndikundi vanokuisa pakona petopesera wadzokera paspot pakuzero. Unopindura chete. Seni mazuva ano vanhu vanodacha kunditega kunge amene. Unoona wategawoka. Nekuti iwewe waimbovategawoka saka vari kukutegawoka. Zvino zvimwe zvacho zvakutomboda Mwari mukati Sisimeli otherwise unopedzisira watova toxic zvekuti hameno vanhu vanokutiza. Ndizvozvo wega unowanguziva wega pekugumira. Chokwadi. Alright, Sisimeli sharp. Guys, regai ndiende zvangu guys, ndinobika ndinodii guys, musakanga ndoda kutenga mafudzi machebhe emusoro, ndatenga mafuta, ndatenga chineniyo ndine yangu glow yekumeso yautenge uglowe. Ndinawo wangu mafuta, timu rangu rinotenga mafuta rinoziva zvaro. Kwai nhasi ndaserera nazvina unhu kunge ucharambwa. Hamucharambwa zvenyu. Musiwo mucharambirwa social media muchaona kuti itori nepower rekutoda rekutopwanya mamarriages zvekutodaro muchaona zvenyu. Musi wainonzi wamunonzi chiku uri kunyanya kukoshesa foni yako kudarika mumba munomu uchitedza mali uchazotoona kuti marriage inogona kutofa. Inogona kutofa marriage. Guys, ndandisina kuuya kutizoita nyaya, handina kuuya nekuzoita nyaya nhasi. Ndoda kumbonobika apa, ndapedza kubika ndoenda norova shawa uko, ndapedza kurova shawa uko ndogara pasi. Pada nhasi chinganiko. Pada ndingauya time ndapedza kugeza nemvenge cherima. Yeah. Guys, ngatitei cherima. Yes. Vangada cherima guys, nditaridze tione. Toda cherima time ndapedza zvese ndamachira ndodzima light tonyatsa kudziserepeta dzecherima idzi. Tonyatsa kufamba nadzo. Guys, cherima muri kuida here? Timboita cherima. Pane vari kudai tite cherima time muri kuda here cherima? Tite zvecherima time. Ngili pano. Alright. Saka toita zvecherima time handika. Saka modedza varume vouya. Handika motega varume vouya kucherimasi. Hatidi mafese evanhu kucherima. Handika time. Mukana ndauya
yagaisazobvunduka ndinenge ndangouya tobva tatangira ipapa ndika tobatana time. God bless.